Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks. Tiri kupfuurira mberi nebhuku redu ndiri parumananzombe. Tiri pachitsauko 11. Imwe mvura bvongodzoki inoramba yakabvongodzeka. Zvimwe zvinhu hazvigadzirike kubva pakuzvarwa kusvika munhu afa. Vanhu vashoma chaizvo vanorarama upenyu hwavanoyemura, hwavakazvisarudzira. Zvakare tinoona vanhu vashoma chaizvo vanoyemura chizvarirwe kana chimiro chavo. Ndosaka vanhu vachiponza-ponza, kuzora mafuta akakosha panzara, pamiromo namaziso, kunyanya kupfeka nekuzvishongedza. Izvi zvose zvinoshandiswa kuti vanhu vawedzere kubva pavari kuti vave nani. Ndizvo zvimwewo naMutusva nemukadzi wake Nyemudzai. Ava ndevamwe vanhu vasina kuva nezvinhu zvavaiva vachiti kana vakarangarira kana kucheuka vanombonyemwerera. Hapana chavo chakagadzirika. Kubva musi wangoburitsa Nyemudzai nyaya yemwana, mumba mavo makatanga kupomeranwa mhosva, kutukana, kurwa, kuvengana, kufungirana. Kunyangwe zvazvo Mutusva airova Nyemudzai zvokuponda zviya, Mutusva haaifara nazvo. Mutusva aivavarira kutyora mweya wetarisira yaNyemudzai. Mutusva aida kupingudza mudzimai wake. Mutusva airova Nyemudzai kuti akanganwe nezvevana. Mushure Mutusva aizoda kuti mukadzi afare samazuva ekare. Murume uyu aida kuti akarovera munhu ichi hachaifanira kudzokororwazve. Nyemudzai aiva afamba rwendo rusingadzokerwi shure. Mukadzi aiva nerushungu. Nyemudzai aiti chaada ndiye gwizimba. Nyemudzai aiva munhu wekuti nyangwe ukarova akapfidza kana kureurura chifumi anozoomesa gotsi oita izvozvo zvaunenge wamurovera. Aiva chandagwinyira nyangwe aivhunwa maoko kana gumbo kana kubvisa ziso chairo haizombokanda pasi pfungwa yakaita sokuda mwana kwaakanga oita. Ainge akadya tsere yaiva nhire chaiyo. Saka Mutusva aikwanisa chete kubhora bhora, kutsika tsika nyama yaNyemudzai chete, kwete mweya wake. Izvi Mutusva zvaimushaisa simba. Aida kusvikira ikoko pamweya wacho aupinze chikoro, aupe svomo, saka aikurirwa. Ndiko kwaiva kwava kumira kwezvinhu kubva zvawanikwa Nyemudzai aine chikomba naMutusva musango mumapurazi. Kana vaimbodanana vovengana, zvinenge pane chakwenyera. Gozho naChin'ai zvinenge zvatotosvorana pamazvokwadi. Varambana vanhuhwirana. Dzimwe dzimba dzangosara kuonekwa matenga chete. Michato yakanguva yagurwa kare kare. Zvava zvokungobata vanhu kumeso chete. Vanhu vokuona vaiti Mutusva nemukadzi Nyemudzai. Asi ivo pauviri hwavo vaiva vasati vachagara kana kuonana semurume nemukadzi. Kana dai vaiva vakachata muchato waidaro wakapiswa kana kuguriswa. Ivo vari vaviri ndivo vaiziva mamiriro ezvinhu mumba mavo. Vakangozosiya kuti uyu obika pake, uyo pake. Kurara vaiva voti uyu pake kana kutosiyanisa dzimba. Paiva pasisina aitungamira kana aitevera. Mumwe nemumwe aiva otora gwara rake pasina aibvunza. Mumba makanga musisina rukudzo kana matyira. Vaiva vobatana sembwa, vovavana senguruve. Pamwoyo hapadi kuchengetwa zvihombe zvisina waunoudza. Mutusva hapana aikwanisa kutaurira kuti aiva abata mukadzi ane chikomba. Kana iye mukadzi wake haana kuda kumuudza. Asi ndiani angada kugarisana nemunhu an'ora zvakadaro zvokutorana nechikomba mumba imwe chete? Munoonana nguva dzose. Shungu nechinya chinozokwirirawo nguva yose. Chaiva chodya mutusva zvino ipfungwa. Pfungwa dzainge dzemwoto wamakwande. Mumaziso aMutusva aitoona zvake sekunge Nyemudzai aimutsvinyira sezvo aiva awana chikomba. Uyu Mutusva aiva asina kunhonga chimvana chakatukwa naamai. Apa zvakare Mutusva aiva akurirwa. Mutusva aiva asiiwa arasiswa. Mutusva aida kuti zvinhu zvinake asi Nyemudzai ainge ava nerekuti ngazvife. Mutusva akazviona semunhu aiva azvarwa aine rushambwa. Akaongorora akaona kuti aizotiza upenyu kusvika rini. Zvinhu zvake zvazvaiva zvisingagadziriki kudai. Zvinhu zvokunyengerera hazvibatsiri. Nyemudzai ainge otsvedza kunge mhatye isingabatiki namaoko kana iri mumvura. Mashoko vainge vongoita zvokukandirana. Kana wavenga munhu ndipo paunokwanisa kuona kuipa kwake kwose. Yakanga yangova iwe unodya uchiridza mumukanwa sembwa seiko? Iwe unonwa mvura uchiridza huro sebenzi haugoni kunwa kwazvo here? Kanda ruchira rwako uko rwunozadza machira angu inda. Iwe uchigeza mazino zvaanenge ebhiza kane munhu anodya vanhu. Kana uchidya hauvhari muromo here? Ini ndava uchitaura uine zvinhu mumukanwa. Ona zvisadza zviri kutifura kuno uku. Iwe uchifemawo kwazvo unenge bere sei? Ndava kushaya hope. Unondinyaudza. Wambogeza nhasi iyewe ukagonhuwa kunge dembo sei? Mashoko akadaro ndiwo avakanga vongogona kutaurirana chete. Zvakaipa zvoga zvoga ndizvo zvanga zvongoonekwa. Paiva pasisina zvakanaka pana ngana. Kana hembe dzaMutusva dzakanga dzisati dzichawachiwa naNyemudzai. Vaiva varimirana muganhu, vaiva vadzurirana runyemba. Mugarire wakadai chakava chipfuto mumuviri waMutusva. Akapfukutwa sedanda romutondo akasara angova zinjekedewe. Pfungwa dzakamudya mwoyo pamwe nomuviri. Kuchembera kwakabva kwangomutangira kumunanavira. Hini ndava ndinenge rombe kana bvakure. Ndine musha mhani, bheta ndisiye mukadzi uyu ndichiri mupenyu. Ndafunga zvino zvekudzokera kumusha kune mukadzi wandakapiwa nababa naamai nevadzimu. Hakuzi kutiza uku. Ndiri kutodzokera kumusha. Ndange ndiri mwanakomana akarasika uya wematastamende. Zvakare handiti mukomrade akanditi ndidzokere mukadzi andakasiya nevana vangu. Ini zvokumirira kupera kwehondo zvandinonokera. Ndikadzokera iko zvino kana iye mukomrade wacho handiti angatofara here? Kana baba naamai vakandiregerera, mukadzi haangandirasi. Zvanyemudzai zvandishaisa shumo. Iko ndaiva ndabatwa nei kutevera pfambi yakadai? Ivo mai Chiri vakataura pavakati imba yangu naNyemudzai hayaizotsvuka chin'ai. Zvino ndezvipi? Anenge aiva nemuti mumukanwa. Idzi ipfungwa dzaingunopembera mumusoro waMutusva. Pfungwa dzaidzingirirana shasha ichiedza kuronga kuti pamwe zvinhu zvingagadzirike. Vanyemudzai vangu vaiva vasingazivi zvikobvu zvaiva zvarongwa naMutusva. Chiri mumoyo chiri muninga. Mutusva akanyatsoronga zvirevo zvaizondosvikotaura achiteererwa. Kure kwegava ndokusina mutsubvu. Mai nababa ndivo vakandipa rushambwa. Regai ndinofira mumaoko avo. Naivo vanofanirwa kuve vanga vondishuva zvikuru. Mutusva akasekerera. Kundichema kwavo kwose kuchapera kana vazondiona. Ndatenda nekuteerera kwenyu.